Guys, video rineri nderekukumbira ruregerero kuna Towers. I'm so sorry Towers for blaming you, for untrusting you. Ndichifunga kuti ndiwe wailikisa information yangu kuna mother. Ndazofonera mother vakandiudza kuti pama bridesmaids angu pane socialite raivepo ndo kufamba richidini chitaura nyaya dzako. I'm so sorry Towers for whatever the pain that I caused you. You know, sometimes seeing munhu waunenge uchitrasta achirega kukutrasta iwewe bheki, it means a lot. So Towers, may you find a place in your heart and forgive me. I'm so sorry. Towers haana makuhwa guys. Zvakatondichinetsawo kuti why Towers this time? Not knowing kuti ndiri kuuntrusta munhu asiye ndichitrusta munhu asiye. I'm so sorry Towers. I love you so much my boss, my friend, my brother. Thank you. Let me tell you something. Towers haana kundiudza kuti iwe wauna kuroorwa. Kuti iwe hauna kuroorwa zvakataura nemunhu ari padhuze newe. Rekuti izvozvi zvinotange rimwe drama rekutaura kuti munhu iye ndiani, because munhu iye itori socialite futi. Uri kuunderstand? Anobva auya futi unobudikira. Oti yotanga rimwe drama rekukakavadzana handisi kuda. Munhu kuru rako iwewe raiziva zvari kuziva, tsvaga munhu akataura zvinhu izvozvo. Towers haana chakandiudza, handisi kumuprotecta. Towers ndibhosi wangu. Towers ndibhosi kwandiri, ndomurespekta ende haana chaakanditaurira. Haana chakandiudza, but munhu ari pedyo newe, saka unoda kuziva kazvese zvedrama resocial media ndanoita nazvo. Iwewe unotokonotaura inbox. Ndokulaina kuti ndiani akandiudza kuti utoziva kuti muvengi wako ndiani. Because pakataura zvakawanda, but handisi kuda zvekuchitaura panapa pasocial media nokugara nyingori nziye. Tiri palive ndosaka ndisina kufonera. Ndatafunza kuti madam muruti kwanzi pane socialite rakataura. Chingotaura munhu iye kuti like next time upatosangana naye. Aiwa. Zvapera zivazita ndamuudza kuti enough with drama pandataura namama. It's enough. Hatingaswerere kuti isusu tamura machikubasa nezvinhu zvedrama. Drama iri pasocial media for now inini handisi kurida. Saka ndamuudza information mada utaura chokwadi ka. Ende iye ari kuziva kuti ndiani, kana paine munhu ari kuziva kuti akataura ngaavhunduke iye. Kana ari kuziva kuti munhu asina zvaakataura usavhunduke, because inini ndataura chokwadi. In as a bad boss, I'm a bad boss. Pani pandakabhaiza, I will say and I will always say sorry. Ndakatora side ra mother, because mother, why I take this side ra mother? Because mother, vakaramba vane trust neni, but Bridget anga usina trust neni. But andambomuka pakuti indoda mwana wake. Murikona baba nawo. Adopted nzwaunzo, mira ndikudze chinhu wani, handiti. Nditaura chokwadi, kwete because of Towers is my boss. Ava palive but echitaura zvinhu, handiti. Andina need yekumudefenda kana chii. Andina kana chandoziva about mabridge. Kana ndina Towers haataure nezvemunhu. Handina kana chandoziva nezvarix. When it comes to me and Dan, takasanganiswa na Towers. Towers anotiudza ipapo. Dan asati akambouya kwandiri achitanzi Towers ati zvakati kana ndakaenda kunawo chii. Anotiudza ipapo. Mukuunderstand? Anotitaura ipapo kuti iwe wadaiwo. Towers haana makohwa. Saka ndotoona kusvika ndikati aiwa. Zvakafanana neni madam. Zvakafanana neni madam. I think chakataura because aifungidzira nokuti pamwe zvandiri padhuze naye. Because inini handiri kunyembera kuri kunzi Towers auya kwandiri obva ataura obva nyaya mabridge neni. Ndobva ndatomujamukawo because ndakuziva kuti nyaya dzangu inini achadzitaura. Saka I know nothing about these people. Haatauri zvinhu zvemunhu. Saka mushure wekurwa ndosaka ndakanyanyogumbuka stere because I felt like Bridget aingoda kunetsana neni. Because handina chandakambotaura kuna mabridge. Vanga vasingaziva social media pana vanhu vari kuchinji adho ndakamboita bridesmaid here. Iwe adho yosanoita drama. Iyo drama yodhura mira kati mira ndikuudze Towers. Mira ndikuudze inonzi madha. I think madha naTowers munondiziva. Zvakafanana neni panapa pasocial media vanhu vanonditi kwanzi adho ane dzungu. Munenge muchitoti pandeta content painti nchiti hi guys how are you. Manda na uyu vanotondiziva I'm a cool guy. Pano panori makora. Adho. Inini adakubwita pressure. But nyaya iripo.
unoda nyaya iripo ka inini I'll tell you the truth ka munhu ane problem ndini pakuti indiri both aifana kungocontrola imbwa dzangu ndini ane problem but inini nyewe ndaidawo drama ndokatoti guys vanhu vari mucomment section vari kuti kwanzi adhonoda nyaya yoda makuwa imi pano muri kutsvaga hani mutotsvagawo nyaya dzacho indakukwira Bosslet, adopted son uyu handi makanzwa painzi zvona hanzi vemakare chichi adopted son akati akuzive bhani uri kunzwa kuti anokuzivai naTowers muri tu no ine nhau yekuti ina ukatwa iwa mirai inini andidi iwaye andidi kupinda munyaya dzevanhu zvokuzoti madha moziva kuti adhowaiti is better nditoti madha naTowers handivazivi zvitoperera ipapo ndokuti kwai nditaura kuti madha zvikazodai inini handiti munhu anofambisa makuhwa hamusati mambohwa chinzi kwanzi kune guhwa rakabudiswa naadopted son nyangwe tikataura munhu zvinongogumira ipapo handiti tikataurira munhu mubedroom tinotozvivhara nemachira kudai zvosara vichidzinga nyaya unozva ndamboita commercial break pane nyaya yekuti ndakatiudzwa naboss lady nyaya yekuti guys youth let's say no to drugs guys haya vachanyanya madrugs hamanaka ngatimbodzikai mayouth amazivano isusu ngatimbomirai madrugs ndikutokudza usaseke ado please say no to drugs kune vaita zvemadrugs ndiva nani aiyo ndiri kuti say no to drugs iori kuchena let's say no to drugs munoza ukatarisa I'll tell you the truth ukatarisa our first lady mai venyika vanotori nerehab center iri kumbaro please guys kana une hama yako iri kurwa nemutoriro tifonerei guys timuendese ikoko guys madrugs ari kukakasa mayouth ndo zviripo but the KB I want to thank you so much nekuramba uchirekodha ina ndamboita problem panyaya iwai ndakaita kama but ndaizoti ndiri innocent saka ndogotsamwei ndigutsamwei but at the end of the day handifani kudestroya chinja ndakacreata but at the end of the day Dhani anga akusheka ende ndakakumbira madha ndikati nemupana wangu anga akusheka bo zvaiita zvimwe zvimaskiri zvake nansingadi but at the end of the day ngatinamatei guys kunamata especially kana mune nguva yechibhede kumazambara kusoweku ndokwaita kuti drive maGD6 kuzambara kunamata and I will say this pakati penyu chiripo here pana mabridge I always trust Mabrijo because Inini is like a son to me, is like a daughter to me. I trust and I have pressure now. Because those I feel. Because not those I feel. Because if not that in now tell you, I can't near no one. But it's stupidity I eat. But at the end of the day, Bridget in the wangu. The wangu. But I don't hear Gananato. What else? ndoda kukudza chokwadi Towers hakuna ukambonepi munhu anonyewa vanhu nesachiwa iwo soda kudhibisa kune munhu anonyewa palive shandisa njere unofamba uri muGD6 maniwe kune munhu anonyewa ajo musataure unozati ajo ka indi musikana maindinyeya muchauro chanzi indaidya Bridget kudinyeya but maindinyera palive But Towers tichitarisa nerimwe side haaroka even maybe dai ndiri nemabridge oka ndaingofungira kudaro why ngatiti pakuru rake roro kunewa kwazobva nedhiri handiti iwewe Towers uri munhu ari loud handiti plus unowirirana naboss lady I think iye hedu munogona mublema but ndokwakazongonangira pfumo kuti zvinenge zvabva kuna Towers why because ari trust anayo kuvamwe kuti angabuditse information mera ndimbokudza ina handina kana problem nazvo but munhu anonzi Mwari he works in a mysterious inini Towers ndomborwa nyarire 2 minutes vanhu vese vari panava hasi makuhwa here avari kutaura saka inini adho ndindongonzi kwanzi adho nyaya ndanyaya comment section haipindurwe adho ukufunga kuti hapana kunyora kuti KB comment section munhu guys indotoda makuhwa guys saka ndiri panapa ndakutendawo kuzambara kwacho ikokoko ndonama
Saka murikuona guys, inini chinhu ndangoadvisa vanhu, kuna madzibaba vakapenga uku chimbokutaura nyaya dzine musoro kuna madzibaba chimbomirai bute guys, ende musaende kun'anga nemazita evanhu, kwete nemazita enyu ari manzo, indai kun'anga nemazita enyu kwete kuenda nemazita evanhu. Kana muchienda kun'anga unobatsirwa ende nemazita enyu kwete evanhu. Boss lady nanhasi zvichiri kunhu zvakandibata zvakaita atu ndovazivirei pini inini madha ndida kukudzai chokwadi. Madha nyararai ndikudzei. Inini ndiri munhu anorespekta vanhu vakuru kwandiri. Yese vanhu anoti adhu ane dzungu, but pano pasocial media ndoda kukudzai chokwadi. Ndakayozotsvaga mari pano pasocial media. Kana ndichitoita zvinhu zvangu ndotoita nemwoyo wese, whether wati adho nedzungu, wati adho wakangwarisa wakapaparika, at the end of the day ndichikwanisa zochengeta mbuya vangu namai vangu nedzungu iroro bo. Handina basa nokuti vanhu vataura chichii mucomment section. Dzungu iroro kana richindibhadhara, deranga risingandibhadhari dzungu iroro, maidei musingandioni panapapa. Kana dzungu richindibhadhara, fair and fine. Ndeni nyaya yakachagwa, nyararai madha. Nyaya yakachagwa yekuti kwanzi adho aramba madha. Ndakakurambai because ndandisingadi kupinda munyaya dzenyu. Handizivi kuti nyaya dzenyu idzidzi zvakabva kupi kuti muzonetsana namabhurijo ndibatanidzika. Asi denda ndiri munhu anonzi panyaya dzevanhu pakaitika nyaya adho akunotonga akuda kupindura. Ndo pandaiti ipapo ndine dzungu. Inini panapa paonai Kim aripo, KB aripo, Madha aripo, Towers aripo. Saka inini dzungu rangu ndo ramangoona. Dzungu rangu rinobhadhara chimira ndikudzei izvozvo. Hazvina mhosva, but chandongotaura about adho, inini I met adho kanenge kachi3 kana kachi4, handichazivi kana kachi2, but anofamba namama wake, munhu wekuti anochengeta mai vake, ende ramba wakadaro makomborero andonzwa, makomborero achatovhurika, andoona makomborero achatovhurika zvekutodaro. Inini makomborero achatovhurika zvekutodaro. Inini my boss ka ndakutaura chokwadi pamberi pamwari. Hanzi naDhani ndi Ede. Hanzi Ede. Dhani ndo kakabigwa foni. Makazonitendera ere madhi kana maire vanhema. Akatenga. Every day ndechingwa adwane dzungu. Inini dzungu rangu rinotobhadhara, dzungu rinochengeta bereki riri, right guys. Pane vamwe vari kufamba achiita zvemadrugs. Say no to drugs. Imi mari kuita zvemadrugs acho ndimi munenge muchijaja life yangu. Inini handiti zvemadrugs. Ndingajaja life nemunhu. Taura naTowers wakusvitsire message yekuvakameramen wamukuru. Ndisvitsire Towers, ndakuda kusetla. Setla? Akanyora message achiti ada kuita cameraman wamukuru. Wembinga yangu haana Instagram, anopindura kuInstagram chete, haana akatoivhura nezuro. Aiwa, but even kufacebook wakaita. Ndakavhura Instagram nezuro, vanhu ndaimondifollowawo Instagram. Aiwa bo, but mavideo aunengoita kuTikTok please ngomaita kuInstagram nomakanda. Nomakanda. But guys, inini chunjandangu tenda ka. Ndechekuti inini guys, what I know, Madha namabhurijo anowirirana. Zvokuti anzi mabridesmaids, idanzi tomboziva zita rebridesmaid, but at the end of the day guys, inini one thing chinja munofanira kundiziva chandoita kuva mumashefu kukumbira mari. Izvozvo wakataura Towers. Kuti makuhwa ikoko hatiri kuda kukunyeperai ikoko, but ukanyeya bosi vangu ndinosvitsa makuhwa. Izvo ndotokudza izvozvo. Kana bosi vakandibvunza kuti Madha vari kudanana nani, ndinongotaura kuti Madha vari murelationship. Indiri kuziva kuti Madha vari murelationship, but handisi kuziva kuti ndiani nani. Andoona Madha vari mushuga. Saka naDhani ikonjendere chichikwitika. Madha vari mushuga. Hanzi adhani makuhwa ndirambi. Ini zvinhu zvanditori nazvo ndinotozvibvunga.
ndinotodawo nyaya yesevanhu 1.2 vari pana kuna nevanhu vemucomment section vanhu ndozvavanoita isu inini handitoverengi macomments enyu amunonyora kucomment section vamwe munofunga kuti muri kutuka hanzi ane dzungu ane depression iyo ndikumuka ndichiwana gungwa ndakatarisana nemvura ndingokanda ndikudzoka guys inini madhaka zvokuti vanhu vanoti dzungu ndazviwa but ndiri kutiwo padzungu ipapo say no to drugs tsvakai mabasa endai kumabasa munoshanda mushandire muri chandoda kudzai chokwadi ndechekuti hakuna munhu ane mari anouya pano patiktok kunyora zvinhu zvina basa mucomment section ndoda kutokudzai zvamwari chaizvo zviri zvokuti kwanzi adhu ari kuita content kana kuti chii mamwe makomenzi enyu anototibatawo ukandiona ndapfugama pasi ndichisvitsa munamato kuna mwari kuti mwari inini ndini ndoga here ndinoonekwa kutadza kwangu kana ndinoonekwa dzungu rangu ameno ivo pamwe kwaari vanotosvika inini vanondinyorera depression vamwe vachona havatozive kuti what is the definition of depression hanzi madha vane depression neskini yakadaiwo depression ndine 20,000 kuvacation ndotodza kuipedza inini nyange ukandituka hazvikonesi kupira ndegekupera kwemwedzi vanhu vanongotaura zvakangowande siyana nevanhu vanhu isinotongotukwa vanhu depression tiri murumu totwa iyo service umo tikudya mari 488 days vanhu vanongotuka munhu anongoita zvaanzwa udonyora mucomment section pamwe zvaunotuka zviri nani tinongotukwa vanhu aiwa vanyanya vanhu vemuzimbabwe tichambosungisa hwani varegedza kuzviita tikasungisa hwani akanorohwa makore akaenda havazviite futi ndakamaka kuti achiita munyama ndiani ndichakusungisa hwani day usingafungiri ndongokubata kuti nga newe posipi siyai nekupindira content dzenu siyanai nekupindira content muchapindira content yangu naadho motenga ose ari kunditi adho ane dzungu ini dzungu rangu rochengeta vabereki guys ndo zvandiri kuraramira ndikuraramira kuchengeta vabereki vangu because kuvabereki vangu ndokune makombororosi handingakwanisi kufadzai mimose pano ndochokwadi inini ndikakwanisa kuchengeta vabereki vangu ndovaitira zvose ndindogadzira vanhu mbiri am the fame yemuzimbabwe ukandiona ndakurwisana newe unotida mbiri ndikakuudze uti mabridjo I respect mabridjo pakuti ndiyo I will tell you today ndiye first project yandakatanga kutora from ground asingazikanwe ari house girl ndikamusumudza but it's because of Boss Chipe na Collins engineer Collins Mnangagwa na Sean Mnangagwa those people ndo vakandipa mari yekuti ndisumudze Bridget first ndege yaBridget akatengerwa na Boss Chipe ndindakamulinga pambinga andoziziva vamwe nese makatozouya after inini nditori mbinga after inini and I hope ndanotozvitaura nhasi mbinga idzo hadzitodi kuti zizikanwe but ndizvozvo zvokuti unosati pazvakati alright nambokuvhunza Eriza andowandibvunza wakati ndiwe wandibvunza pawandifonera paya tisati amboya palife wakandiwakapa Bridget namba yako ndindakamuponoza Bridget akandifonera akandiuda namba yaMartha iwo akandifonera akandiuda namba yaMartha do you know that Bridget akazoconfessa achiti ndadai unosati akandiudza but ina ndaukudza the reason why ndisakukudza ndaiziva kuti muchagadzirisana muri maprojects iye akatozouconfessera kuti Martha ndadai indakatomuudza ndikati ukadaro kaBridget ka ndakutokubuka but iye aida kuona loyalty yangu akazoona tina ndamakuwa ndisati ndakubvunza pepe iwo kutondiudza handina kutomboita kana guwa but iye akatondifonera but at the end of the day people they fight and they what we can fight and we can do that but vanhu chatiri kuleka muZimbabwe ngatimbonamatai mukanamata zvinhu zvinofaya I always unosati inini pane chinhu chandangokutaurira today ndagara ndichiudzwa namai Nathan Sipokelo vakanzi Towers you need to pray naNathan ndakanamata inini guys what I want inini chinhu chandakanamatira kuti Nathan agoefa ndochinhu chandakanamatira enezuro zvakaitika ndochinhu chandagara ndichinamatira even amofela ndagara ndichinamatira ndikandida kuti Nathan agoefa ndaenda masove ndichina kunamata even Martha munokwanisa kuti achitaura zvinhu zvivhauga but chinotinda kumasove ichi
Isho nzimabve sikalaiti yacho. Ndosamchimona chikwira ndege. Ndiye munhu anotoenda kubasa wezvekutoti chomutsetsa ndosaka chazotiziya ndana kutolikisa dzimwe information. Vanonanga chiya palapo but musingazivi kuti vanonamata la. Tinokwanisa kuita masketch edu but we pray. That's social media. Vanhu vasinganzwisise social media nepersonal life. So takasvika palevel rekuti ndezvavo zvamunofunga vanenge vatogaira munhu anonzi Eriza munhu anonamata araura kukudzaira asi Eriza anonamata zvokuti havana zvavanoziva. Eriza nogara ndimutaura unozati murungu iwewe ameno maybe pamwe vanhu vakasiyana wainzwa sei iwe unyatsoziva kuti zvinhu zvauri kupomerwa izvauna kuzviita ende zviri kutaurwa kakawanda. ndosaka ndichitaura ndichigara ndichitaura kuti I'm bigger than you ndada kutaura I'm bigger than Wingy D. Now Wingy D tiri musame level kana manzikazivi tiri musame level tiri zvibaba. Unozwa kuti mina ndimbokudza IKD. Do you know that maitarisa ritsi panapa achinetsana baby father kana mamusikazive ndada kutaura kuti I'm special. Indaitamba nababy father waritsi aumbokudza imwe nyaya atori mufesi wangu nanhasi. But the reason why I decide to help Ritz kana kuti ndibatsire Ritz kana ndichengete vana because best friend yangu mufesi wangu akaramba mwana wake. Rakukudza inhasi akaramba mwana wake ende ndakanyatsoona kuti uyu best friend haada kuraya career Ritz. Ritz is talented zvokudaro. Iwe adopted iwe ndambokuvhunza adopted son waiti ndakakwirana iwe ndozvati anonzani aiwa DJ Towers usaita sotukadzi andombokuvhunzawo unorasha nyaya taura nyaya muri kutaura indaitotamba iwe usada kukicha zvinhu kana waitamba sorry indaitamba but guys ka ndine musikana guys mukangoziziya izvozvo ka ndine musikana but I want to say guys amanaka inini chandinangoita ndamboita commercial break namana ndiri kufara mana I want to be happy. I'm happy. My Nathan I'm happy. My Nathan kana IKB zvirekodesvo I'm happy kuti my Nathan is the mother of the year. Mwana wavo akagoyesa. We prove the haters wrong. And I'm so happy. Unoza guys mukana state yana Ritz akutindiwa musoro. Munhu aenda nemwana kunonzi chiuko ku Star FM. Ku Star FM. isusu vamwe vatichiita pakuti takatasana nemvura mirembochena kamera tiri kubeach house mabasa abhosi vangu aya nawe jini kuti azive magaya mvura here akangozikukaropera ini munoereyo my boss tiri kubeach house ndakambogara ipapo wakambogara ipapo tiri kubeach house beneremi no hatisi ipapo saka what anzani KB murungu KB funza ma-questions awo kuda woze usatombonyare kundibvunza any questions endokupindura KB my boss bvunza. Alright, ini ndaida kubvunza nyaya ndatangira kubvunza ndeyekuti iwewo wakanga uri calm ende inini nyaya yamenoti vanhu vakarasika papi from the word go video riripo pakaitika live paipai boss led vachiti KB nyaya dzauri kuda kuziva idzi Towers ambofa akataura Towers ritoripo saka amenoti vanhu vakarasika papi zvakafamba sei kana kuti confusion kana kuti ameno zvakaita sei ndo pakatangira nyaya inonzi anzani Towers zvoita ndibvunzewo vhunza inini ndatonzwa vhidhiyo ramabridge raita manje ndosaka ndatozoti ndadatombokufonera ndichiti wangu wati ndichida kutaura newangu zvisiri zvevhidhiyo roro saka ndazoona kuti uri palive ndosaka ndisina kuzokufonera. Ndaida kubvunza kuti madam muruti kwanzi pane socialite rakataura chingotaura munhu iye kuti next time upatosangana ndamuudza kuti enough with drama pandataura is enough. It's enough.
It's enough. Hatingasiyerere kuti isusu tangora machikufasa nezvinhu zvedrama. Drama iri pasocial media for now inini handisi kurida. Saka ndamuudza information Mada utaura chokwadi ka. And iye ari kuziva kuti ndiani kana paine munhu ari kuziva kuti akataura ngaavhunduke iye. Kana ari kuziva kuti munhu asina zvaakataura usavhunduke because inini ndataura chokwadi. In as a bad boss, I'm a bad boss. Pani pandakabhaiza, I now say and I will always say sorry. Ndakatora side mother because mother, why I take this side mother because mother vakaramba vane trust neni, but Bridget anga usina trust neni, but andambomuka pakuti indoda mwana wake. Murikuona baba nawo adopted nzwaunzo mira ndikudze chinhu wani handiti nditaura chokwadi kwete because of Towers is my boss. Ava pa live but ichitaura zvinhu handiti andina need yekumudefenda kana chii. Andina kana chandoziva about mabridge kana ndina Towers haataure nezvemunhu. Handina kana chandoziva nezvaRix. When it comes to me and Dan, takasanganiswa na Towers anotiudza ipapo Dan asati akambondira chitanzi Towers ati zvakati kana ndakaenda kuna uchi anotiudza ipapo. Muri understand? Anotitaura ipapo kuti iwe wadaiwo Towers ana makoko. Saka ndosona zvipa kati aiwa zvakafanana neni madha. Zvakafanana neni madha. I think chakataura because aifungidzira nokuti pamwe zvandiri padhuze naye because inini handiri kunyembera kuri kunzi Towers auya kwandiri obva ataura obva anyaya mabridge neni ndobva ndatomujamukawo because ndakutoziva kuti nyaya dzangu inini achadzitaura. Saka I know nothing about these people. Haatauri zvinhu zvemunhu. Saka muswe wekurwa ndosaka ndakanyanyogumbuka stereki because I felt like Bridget aingoda kunetsana neni because handina chandakambotaura kuna mabridge vanga vasinga social media pana vanhu vari kuchinji adho ndakamboita bridemaid here. Iwe adho usanoita drama. Iyo drama yodhiroma. Mira ndikuudze Towers. Ona mira ndikuudze inonzi madha. I think madha naTowers munondiziva. Zvakafanana neni panapa pasocial media vanhu vanonditi kanzi adho ane dzungu. Munenge muchitoti pandoita content painti nchiti hi guys how are you. Madha nauyu vanotondiziva I'm a cool guy. Pano Inini adakuita pressure. But nyaya iripo. Unoda nyaya iripo ka inini I'll tell you the truth ka. Munhu ane problem ndini. Pakuti indiri both afana kungocontrola imbwa dzangu. Ndini ane problem. But inini nyewe ndero Jama yoti mfana aratoita maskiti neni. Aiwa sorry. This time unoya naye ndinyazokusendera tickets. Ndoya nemumwe. Usaregedzi nendakamirira baby. Mumwe chimanje. Ndizvo makulingisire zvimadezvo. Wemabhosvo. Asi kulinkiswa munhu wemabhosvo anonditambira ka paairport anotambira mukadzi waDhani. Ike zvinoenda nefusion 5 mangwiro Dhani danatokudza. Iva ndovada ukandigireva. Vane mavoice akavurungana especially ukatozovaona in person manje ka. Vanhu vavo chitona inbox mavo ubvunze tonda mari. Vachandozva nje kuti vari affordable. Ana mota endrive nemoto vanhu vakawandisa. Ndokutwa negeto youth. Unotora mota kubva sari kunyeba panapa usandigira vanhu ivavo. Dhani nantora mota kwanzi tore mota uende navo nefusion 5 mangwiro. Nyangwani vanhu vatori pano palive kana makuda zvokuridzigwa chichi nevanhu vatatu avakomana vano vane chimwe chingoma chavanoridza so ngoma iyoyo ikaridziwa nyangwe uri pangauda adho ini ndoda zvinhu zvemashuwa ndizvo zvekufadzana palive pano background ovanazoya nesizvi zvanati ndizvo andouya nazvo andoya nazvo. Unoya nei? What unoya nei? Ana mota ndikuya neindrive yakwani vakakuwandisa vanhu vaiva unless vachoita kave vachiuda kutoya kuti handikupe mota here uda kutoya kuti handikupe mota here palive ndozvoda kutoya kuti here iwe vanoita indrive yavo iwe webvunza kuti vanoda mari kuti vanoridzira madha paairport waona madha vanhu vanongozvita akudza kuti havana mota yavo ndiani akudza kuti Dhanika kukana vaina ndichaita zvandokwanisa period ndisandiudze zvekuita ndichaita zvandokwanisa ndichavanzwa ndotora connection yavo simplus ndatopedza nemi enda muinbox mavo
vane mota yavo vanotoenda nemota yavo kuairport kwevanoendere newo nedzunguro iroro dhani vasvike vaudzwa kuti kana madha makuwaridzira musaenda nekumashure kana makuwaridza musatarisa fesi yavo mukadzi wangu musatarisa iwewe vanoita zvandoda ndezvineni tibhosi vavo zvenguva iyoyo vanoita zvandoda ndikati dzokai mashure ndikati chimbirai palife ndivamzvandoda mudhori wepepo kuda Yo ajo waida kupiwa waida chidhori kubva kuna mai mafuta awo waisenderwa serafu ndo yaiuya kwete chidhori zvoita mari zvidhori zvako dhani zvoita mari ichi choita $15 yoita 30 ayoita 25 choita 30 ichoita 150 chiri affordable chihombeombe takaenzana neni ndatotata ndarika kureba chiri affordable chiri right Boss lady. Yes. What's up, Murungu? Madi. Good afternoon, the audience. Wow. Nice. Ado mwanangu usadaro mwanangu. Unoziva kuti chii moyo wangu unorwadza. You know why ndangoti ganduye nepfungwa dzangu panapa. Moyo wangu unorwadza why? Ndikakuudzai kuti mukaona masocialite ekuNigeria mukanzwa network yavo soka unoyotunzwa kuti wow. Why? Because vanokurudzirana. Pati kwedu kwasadza ndinoshaya kuti mweya wacho ndiwe angobudirira chete. They will start digging kuti wakamboita ni zvii wakambopinda mumastreet here wakambodi. They will make sure kuti they bring all the information bad about you kuti bring it down. Yeah, inini. Why? Tua. Amunyepe ipapo ukangoita inini mira ndikudzei chokwadi ndakaenda kuNigeria ndikanozvionera pamhinosepodya pamava vari kunyepa vari kutaura ndakazvionera maNigerians akanatsotudza kuti hapana mari yamuri kushandisa mukushandisa mari yedu maita basa mauya vane love vanhu vaye kuti rutogwa vanagoka vane love andizive I wish ndakagara kuNigeria mwedzi wese vane love pela chaichai pela inini nawe kuti patakazosvika tichiona pela takatomona takumhanyira kuairport plus newedha iri kuNigeria mutombomiri panzvimbo 1 munototi muchitosvika hiti yacho haisi iri dangerous munotosvika ipapoka munenge makutura kana kutopinda mumba mune aircon saka patakatisangana naye chasvika bububububu yes munhu ane mari guys apa mwana akangoenzana neni asi mari anayo wakamona pakatanga mwana uyu kuti uone kuti Nigeria ine support sei wakamona pakatanga kubva ndakamfollow achipfeka dress but izvezvizvi ane mari yekuti ane imba iri kuweta 4 million yakangopiwa nemafans nezuro akatengerwa G-Wagon 300 million nemunhu just unoziva kuti rudo rwakaita sei. How I wish kuti vaona vanhu vaona adopted son vobva vaona kuti mwana ari kuzama voona Kim votarisa kuti mwana ari kuzama. Let's support them but no vane depression handizoti depression yamune muchinyora makaiona kupi makainzwa nani vanouya boosted vane depression vanoita se ndiye depression yeiko munoda kuti tisaite dzungu palive ndiyensikuti makadini sei urambo chinzwisa tsitsi urambongotambura kana 300 million naira ndozvavanonene that's 300 million naira ndakanzwa tsitsi palive dzungu rangu iroro ndoratondisvitsa pandiri nhasi randibhadhara live dzungu rangu iroro saka zvezvo kunzi hanzi boosted vane dzungu hevazotechimaona inini chokwadi chandoda kukuudzai guys kamungangoti henyu adhu anotaurisa adhu anodhibhati dei muri vamwe kana munhu wanatso kuti watambura chako ndopandinganyima munhu anonifollowa data remadha unopinda minbox mangu adho ndokumbira kutengerwa data ndijoine malive tichitaura zvakanaka adho ndaomegwa upfa handina handizoshaiwisisi $5 mafollowers ngatifollowe nerudo ende tinobatsira chatenge tinacho tobatsira followa nerudo kwete kuti unonovhura ghost account uchitanga kutuka uchitanga kuita sei saka ini nozoti pane time yandotoenda kumaagents kunotsvaga vanhu vemabasa but inbox
vangu vakazara kudai ndofunga ndakambotaura kuti ndikutsvaga basa ndinototya kutora vanhu patiktok ndivape basa because uchatora munhu akakuvenga umisa unonza satani because handichaziva unofanira here uchaga basa vakazara but basa rendinaro ipapa nditoda 2 my employees but handidi patiktok unosheuza ndikutora hanzi kutuka zvinoita kuti zvifambe. Yes, hatirambi kutuka kuzotuka kwekuti unotuka uchitaura nanzi amai avanorwara vane depression zvinofamba aiwa kune kuzotuka kwekuti okay guys, let me just say something. Kutukwa ne pane kutukwa kwekuti yes asina mitisana anotonzwa musana ngachitaura here papa vanhu ndozvavanenge vachingotaura hamenoto vanofungidza kuti vanototi handosa kwakamitiswa yani utori happy utori itonamata kumitiswa kwakakupa mwana it's a blessing kuti munhu nemwana saka itozvimiraruze mwanangu Kim ne pane kutukwa unoziva kwekuti munhu ari kungoedha comment pagoita kutuka kwokunyatsoona kuti this is from the depth of their heart, the hatred. Unyatsonzwa kuti no munhu uyu ane bitterness. Amunyepe. Ndozvavari vanhu apa. Ndozvavari notongoita. Vakandiona ndakuita TikTok content nadhani sona nekutuka mucomment section siyana nemwana chemberi yakazodini pakandiri married vakati sona nemurume wangu murume uri kumanikidza murume zvazodini guys mira ndikudze kutuka hakutyisi like ichi but kune kuzotuka kwekutoona kuti uri ndikuita zoti ndakakutadzira but handitokuzivi kumwe kutuka bo ndosaka muchiona tisingauyi pano tizoti kwanzi mafanzi angu akandituka tichikudzosera hatidero because tozva kuti inini kana ndiri seni I know where my bread is buttered. Sorry, I know where my bread is buttered. Pa social media mafollowers angu ese ndimi mabosi angu ndosaka muchiona ndichitokupa respect yakanyanyisa but kumwe kutuka kwacho kozopfurikidzira guys it's too much, you know. Ndakatozodza sitangu that don't read my comments saverenge zvinhu. I was reading comment. I was telling her, guys, I can never be a socialite because I can hunt you spiritually, physically, streetically, mafially. I can't. I can't be a socialite. I can't. I can't. Guys, I can't. Ndati mama chichi vakaita content creator. Anditoiti because mumwe musi do you know kuti ndakaswera ndakapupa furu kudai ndikati Eliza Mwari ngaandiregere apa ndiri kuzamawo kunamata ndinotonamatawo zvekuti I'm trying but ma comment section inondibvisa pana Mwari ndakati bro iwe usaite kuti ndiende kusatan side comment section unyatsoona kuti inoita kuti uite the devil himself. Unekuti munhu ari kukomenta just kungoti the negativity ari kukomenta uchinyatsoona kuti kutuka munhu hakuna basa guys especially kuti kwanzi adone dzungu zvaizvo zvazvitombondirwadzi but kana munhu akomedze kuti hama dzedu dzichionawo wakanatso kukomenta uchinatsotaura munodiisa inini kudhara ndaikudhonga kudhara quite spiritually physically ndakatondisisa ndakasiswa kutuka nadhani if not for degree izvi degree zviri kubva pakati pemwoyo wako ako haisi content bo it's okay zviri kubva pakati pemwoyo wako it's okay haisi content chakubata. No, the only thing I can tell you guys, murukona mese papa mamuri vana vangu Kim, Ado, my Coco Melon, you know my Coco Melon. I can just tell you to be strong because urukona kana Mwari vada kukukurudzira vanotoshandisa vavengi vako kuti uve pamusoro, you understand? Saka zvandakazodzwa nemunin'ina wangu kuti don't go under comment section because ari kutaura chakaipa, ari kutaura chakanaka, ari kukutuka, ari kuita say all of them they are still contributing to your what? To your success. Saka inini I just think se uyo kutuka kwandatonzi adone baby yes ndo kutuka kunonakidza it's okay kuti wandituka iwe hapana chawasara unacho handiti ini ndatogena kuti munhu atozikanwa kuti adho atukwa kuti ane bvepe iwe pabvepe racho rawanditukira ipapo wasara une hapana inini ndindatisara nchiziva kuti vanhu vatisara vachitoziva kuti adho ane bvepe ndokutukwa boyko kwakb ndine bvudzi reredhi ndakadhakwa so comment section iyoyo ndakaiverengerwa nekusiyama vati hanzi ndikatozomutisiana nazvo munenge muchindi pambiri ndobhora randinaro
kana munoda kumaka iroro ndobhora iroro kutonditaura iroro hamuna muchitipa mbiri ndoda kutombopa kutenda kwamuri kuti thank you nembiri hamune mutondipa because kundituka kwese kwamuri kuita ikoko itori mbiri hamuri kutondipa iyoyo saka zvinhu zvinofadza tinoda kuti titende nekutuka ikoko rambai makada rambai muchibata basa tichivhura hombe muchibata basa tichivhura hombe because hombe hatirege dhani chiri kutomaketa basa racho